Madokachele mabuja tauya nonhau dzomanhoko dzozuva rochimakumi mairi noina mwedzi uno waMbudzi. Tiri kurwadziwa mabiya angu nozuro uno kwakapinda nyahwa yaUdembwe wazhinji wedu tinomuziwa achindoti ndipowo peni. Zvinotorwadza kuti George Homwe zita rache rokuberekwa ndiro agozikana naro ba asi agozikana nowazhinji kuti Udembwe. Idi Yahweh wakamuchengeta makore mazhinji aaigara ache aribe wanhu wanomuchengeta. Idi tinondoti mweya wache urambe wakazorora murugare. Yahweh waita kuda kwawo ndipo peni pachiribe idi. Kwedu nokwaMutoko pokare, kuMutoko Centre kwaendesiwa rimwe gwicho kudare rodzimhosva rinonzi Gabriel Nyahumira rinomakore 17 nonyaya yekukuba mumwe musikana wepachikoro paanofunda paMutoko Central. Zvinotorwadza kutoti akamukuba mampama kumurowa magwati ekuti musikana yu akabva asaya zvokuita idi. Izvozvi zvinotorwadza tichiti pasi nomhirizhonga kunyanya munguva ino yatiri kurangaridzana kuti mhirizhonga kuvanhukadzi yakanyangaritsa. Idi zvisvinuba izvi. Mune imwe nyaya yokwedu nokwaMutoko pokare, mumwe mudzimai ainzi Elizabeth Chidamuwa akapfa makore 14 adarika asi anga aribe kuboeka nokuti woukama hwache wakandomusaya. Airwara nopfungwa asi akazobuda mweya wache uri pane mumwe mukomana ane makore 12 akaenda kowaratidza ipo akaikiwa asi musoro wache uribe kuboeka pokare. Heno mabiyangu kuti zvii zvakanyatsoitika ipapo. Wobato roMDC Alliance wagonziwo wakuda kuedza kuburitsa wanhu wari mudare reparamende wasingatsigirane nawaChamisa. Ipapa zvichatoda kuoneka kuti zvichaitiwa sei izvozvi kana zviri zvechokwadi. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei asi iwo wagoreketa kuti wari kureketa makwaiwo wati iwo wobatori wari kuda kuti wabude pachena wanhuwo kuti wari kuda bawa Chamisa. Idi aiwa zvinenge zvisvinu ngawabude pachena zvigare zvazikana hwii kundoramba wakamira kunzungu nokunyimo pokare. Mavhidhiyo tagokunyepa aye agoburika waMnangagwa wachiita sewakadhakiwa idi chinenge chokwadi ipapa George Charamba agobuda ari kureketa kuti kwai waMnangagwa wanomwa doro chete mumwedzi mitanhatu yokutanda yogore asi imwe mwedzi yokupedzesera iyi wanenge wasingachamwe doro apa mumasuremu waMnangagwa wegani wagoburika wachireketa kuti wanomwa badoro nonyaya yokuti rinoitisa mutsepwede Idi chokwadi chakareketiwa muBhaibheri chiya kuti kurekai kudhakwa nokuti ndipo panobva pakusazvidzora. Idi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Kusaya kunyaraku aiwa kusvinuba. Nyika yedu inoramba ichindoita zvinhu zvinonyadzisa ipapa dare reparamende rekuBritain nozuro uno ranga riri kureketa nezveZimbabwe kusanganisira kupfikirwa kwaMakomborero pabodzipo nokuramba kwoZEC kuita zvesarudzo nozvimwe zvakawanda wanda. Idi zvakatooma dai waigoziva kuti ndo zvinhu zvinoita kuti zvirango zvoupfumi zvirambe zvakaisiwa ipapa heno kuti wachachinja chere ticharamba hedu tichiringa. Kwagoburika mamwe manzwi okuti waChiwenga wagokonzeresa kuti mabhizimusi okuchikomba apfikiwe musi wawagoendako wari kupemberera kurangarira zuva rochirwere choshuka. Idi zvakatoita kuoma mabiyangu unosaya kuti wakuruwa seiko wasingafunde kuchinjawo maitiro zvinoita kuti nyika ienderere mberi. Ipapa kwai KuSilobela, mumwe kanzura weMDC Alliance ikweyo akabisiwa paaiita zvekubatsira kupa vanhu mbeu nofotereza zvopfumvudza nowanhu woZanu PF. Paribe agoziva kuti zvii zvinoitika asi wanhu wa wakatobva watomubisa wakabva watoreketa kuti wobato reMDC Alliance paribe kana mubodzi anoboya zvokupiwazvo idi zvakatooma mabiyangu kusvikira riniko wachiita hunhuhu tosaya kuti zvivanochinjawo chere. Tinozara nokutenda kukambani yomugodhi yoMimosa nokutoti ipapa yakutobatsiridza kupedzesa kuwaka chipatara chovanhukadzi chokuponera wana kuMberengwa. Chipatara choMberengwa chicha chiri kuwakiwa iro bazi rinoponera wana amai iri asi hurumende yedu kubva gore ra2015. Panga palibe kana chibodzi chaiitika kuti wapedzese. Idi tinozvitenda tichiti dai zvaramba zvakandodaro. Dare rodzimhosva nyasi ratakanura mudzimai anonzi Kufeya ari mutungamiri wevagari vekuChitungwiza nomhosva yaaipomehwa nehurumende. Toramba tichitenda izvi tichiti dai zvaenderera mberi zviwatakanurwe mhosvadzi dzinenge dzomanyepodzi. Tichiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Mari yomuSouth Africa iri kuramba ichindogwa huremu hwayo ipapa yatodongorera kuenda kumarandi anosvika 13 padhora ribodzi rokuAmerica. Asi pariba ari kuziva kuti zvii zviri kunyatsokonzeresa kuti rigwe magwira ariri kuita aya. Idi mazuva mashoma adarika aya patoita kuita kamukatakata chaiwo kugwa kwacho. Hino kuti wachazvikona chere wakuru wonyikawo ticharamba hedu takaringa kuti wanouya nenazvo chere kana kuti paribe. Tanzania yatifadza nyasi yagoreketa kuti wabvana wanenge wabva kupona wachiri muchikoro wanekwanisa kubenuka kuzvikoroko wachienda kofunda kuenderera mberi nodzidzo yawo zviri bei nokuti wabva kupona wapwere waMagufuli wanga wari pamberi kuramba kuti wabvanawa wabenuke kuzvikoro saka iri danho rinotofadza rinoita kuti upenyu hurambe huchienderera mberi tinozvikudza. Nyika yoMalawi kwaiyagonyorera tsamba kuna Mike Tyson uya aigoita zvokumutambo wokunyirana kuti aite ndiye mumiriri wombanje dzawo. Hino kuti wakamungwei kutoti ndiye anozvikona kana kuti zvinodini paribe agozviziwa. Ticharamba tichigotetekera kuti anenge azvibvuma chere zvawagoreketazvo kana kuti anowati wanoita zvokutamba. Hino papeno anoda makutukutu omari kuti aite izvozvo. Ticharamba tichigombwa kuti zvinenge zvitekaira sei. Nyika yeAmerica kwai yagoti iyo yakutotanda kuengidzirawo oiri yainochera ichiburitsa nokuda kwokuti mitengo yacho yanyanya kuramba ichindokwira. Nyika dzinoburitsa oiri iyi dziri kuramba dzichindoita kuti ibude shoma shoma kuti mitengo irambe ichindokwira ichindokwira. Idi zvakatooma. Tinoramba tichifara tichiimba kuti zvichaita kuti mitengo uyu udererewo mbichana asi kwedu uno tinondoziva kuti nyangwe yakakwira nyangwe yakaderera mitengo yo mubodzi yo unoramba uriwo uri kudhuritsa. Mumwe mutunga aimbova mutungamiri wenyika yeGeorgia akaisiwa mujere nomasoja ipapa kwayanga ari pakuzvirambira chokudya mumazuva anosvika 50 chaiwo idi kwainyasi ndipo agonyengetedziwa kuti abvume hache kuti achitange kudya Idi zvakatooma izvi. Wamwe wanotoita kusaya chokudya wamwe wachiita zvokuramba. Aiwa dai wandomusiya hawo aramba hache. Manakire arinoita sadzari aiwa tinotorida nojocho. Takadaro zvedu mabiya angu. Aiwa tagumira pano kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe wonhau.